mumba akasingapindi kubva mwedzi wauya mukadzi wake wiki rauya mukadzi wake muchakare mumba anga asingapindi kudya anga asingadyi mumba asingagezi achindi andononowa malast days. Halo. Yakaitika ndekuti ndichimutora mudzimai wangu ndine zvinhu zvandakasuspect ndichibva ndati mudzimai wangu iwe fana kuti umboenda kuchipatara fana kuti umboenda kuchipatara timboona kuti problem iri pa aenda kuchipatara ndiyo ndafonerwa nadhokta pakati zokubira kumai kuno ndiyo ndaenda kuna dhokta kwe dhokta akati pane zvataongorora taona pane diri riri kuma STIs pamudzimai wenyu. Ndikati vatoti inini mufana kuti mubaiwe jekiseni. Chibva ndatobaiwa jekiseni iye ndobva abaiwa futi jekiseni achibva apuwa futi nemapiritsi bcause vanga iti dambudziko riri kwari. Ndibatsire ntaure chokwadi padare. Ndibatsire ntaure chokwadi padare. Matorembawo nyaya yakauya dheti rakadarira pfuura ndinobva arega kuuya munhu wacho ndobva atongwa default ndobva apiwa judgment yekuti abhadhare mombe 5. Nyaya yacho inyaya yemwana yemaroro saka uya anotaseva sindiri information yejudgment akabva aita apiwa saka iye apiwa asi iri yokunda kwaneruzo ndiri ndiyo nyaya yekuenda kwaneruzo kwenda kuna waenda kwanje ma aenda kutaona denguzo wakanoona andi akona iwo denguzo but anogara kuchakare anozoti ndo aneuzo agara kuchakare utaura urayai urayai asi mambo angori munhu anofana vanhu vanongofamba ndakatosonzwa kudaro urayai asi mambo ndionza kuti zasamundu aiwa uyu akato zasamundu pakaisa munda ndisipo it's okay tikuti isusu urayai asi mambo munhu wozvaka nongozvikarira munzvimbo nemadzimambo ndizopona ndakatofonera mambo neuso musi wacho ndichivaudza kuti ndaitofunga kuti pamwe kuda ndii anodzani sekretary wavo oyo ndikavaudza kuti no mambo munhu anofanira kuuya kudara because tikakudana kudara ukasauya iwe pachako ndioningone musi sizvawakatoita izvi wazoona mutongo wauya wazokadzika ndi unofanira kunge uripo kauzvidhifenda zvino kana usipo unodhifendwa nani chiramba kuuya kusauya kwawakaita ikoko unofanira kubhadhara mbudzi $35 ndira next time uchaziva ukangoona wangu ndikudedzwa kudare unofanira kuenda kudare ndokwaunozomba zvichemo zvako noti kumunhu woenda kumunhu ari mustreet womubvunza ndingaenderi kudare anokuudza kuti chii wanzwisa here takuda kuchidzokera munyaya yawauya kuzozvidhifenda ndiri but $35 dzikuita nhasi kuti kusauya kwakaita then ichitaura iye ari kutaura wanzi wakaapila wakati nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka takuda kuchiinzwa aiwa akambotaura ngataura akamhangara kuti akamhangara kuti kudii iwe uzotidhifenda pamusoro imamo ndinotoshamisika kana mukwasha achinditirapiwa musashamisike taurai nyaya yakambouya kudari iye agozvidhifenda mukwasha ndakamusungisira mudare nenyaya yefuna mushure mekunge ndaona maimini anobvisiwe vanga vachigara pamwe chete mwana wangu nemukwasha vakundifonera ndiri kumusha kugoko kwachireya vachiti bamunini mwana haasisiko kumurume wake ndikati zvakaita sei zvikanzi ndazoona murume wemwana wenyu akuuya nenhumbi asi ndadziramba zvakandinetsa mambo kusvika ndakambokutsvakai ndikazobata mukomana anonzi Lo ndikataura naye ndikati pamombe pane nyaya yakamira yakadai ndingabatsirwawo sei ndakamboona kuti ndiise nyaya yangu pachichireya vese kwamakutaura kureko zvamuri kuda kuti dare rikubatsirei izvi muri kuchema chii pamusoro peuyu mukuti akaita sei
uyo akatora mwana wangu saka muri kudei ndikuda pfuma yangu chete chete kunge abhadhara 120 yekuzivisa chete chete muda pfuma right takudzokera kuno wanzwa here zvekutaura unovaziva here ndandivaziva kuhama vaziva unovaziva sei dzimwe avari kuti mubereki wacho amene unotobvunza mai avo ungakunovabvunza sinungugako saka saini iyo inoreva kuti hausi kuroora kana wakaroora unotenge uchiziva vanhu vari kupa mari wakambonisa mari kunani vapi yakaenda kupi mari kwamuri ndo 120 mamutoro wanzwa kuti ndokwayakananga saka wabvuma here ndo baba vacho tisati ndabvuma ndakuona pabepa pakanyorwa kuti dzingai mazvarofa asi mudzimai wangu achinzi chipomboyo saka ndinonyatsonzwisawo kuti ipapo pakafambawo sei hanzi senemu ine vava yakasiyana masenembedu akawanda ina mazvarofa namugoriyo namuzambusi mzvamusi so inini ndakamunesa kuti mugoriyo akati zvarofa ndesenemu okay andiwe uri kuudziwa isuadinazvo wanzara zvavarita uziva saka andiwe here iwe vaunoziva here ina ndavandoziva asi kuburikidza nekusiyana kwaita masenemu nonipo confusion amzore asi watoziva kuti vana vanotosiwa masenemu nana mai vavo akurirako akurirauziva vachakosha manje kuziva kuti mwana akachengetwa kupi abereka yonyana kana atokuudza ega ndo zvaari kuziva asi kana une vako iwo unozivawo ina ndavandoziva kana kutongotenda kutangira panapati wakutotenda kutanga pano chikumbiro chavo wachinzwa kwanzi ndiri kudawo chauviri chemwana wangu pfuma ngati ndiri kutaura mama aiwa ndiwe utofanira totaura andi ndiwe wati uri kuapira ndiwatotatotaura ndiwe ndiwanga usipo inini ndakatora mudzimai wangu tawadhisemba chatagara kusvika muna january taurisa vanhu vanzi kubva muna january saka taisaka kusanzwisisana kugarisana wataita mudzimai wangu aita achifonera nevamwe vanhu vakasiyana navo achivafonera vanhu vaivai vakamudzora kudzuka kwandiri nini kutanga kundonetsana nini yaitosvika panguva yekuti aifonera vanhu vakasiyana navo vandakasiyana navo madzimai ako iwo vasikana kuvodoreri ndasvika pane nekutedi kuti mai vengu musikana vakandifonera vakati mudzimai wenyu akaramba achinetsawo mwana wangu ndakusvika pakuendawo kupolisi saka mukunetsanemo iye aizonetsana neni chinguva yapamba saka zvakaita kuti mimi ndichi ndikasvika pamba konhamba aidzwa nini namba dzimwe kaita dzekutsvaga dzine takadzora kodzini pane dzimwe dzandaiva nadzo gozi ini ndani nemudzimai wandakasiyana naye saka idzoti akadzitora mufoni akatanga kunetsana nawo ini ndaiita kuti ndiendese mwana kuchikoro ndichivapa mari kuti mwana ende kuchikoro saka akatora foni kuti akatanga kunetsana nawo achiti ndoda kudzokera nekuti ndikutaurirei nawo saka mudzimai akabva ati ndakumboenda kumba kwedu akati ndakumboenda kukadomba ndichadzoka musi wemande chataona mande iyi yapfuura gari paibva papfuura 2 months ndo pakauya gogo vaka vachinzi mainini ava kugara ini mainini ava ndasingazivi kuti ndigogo wake kawo ini pataigara zvosviwa papari padhuze napadhuze but handina zuva ratakamboenda kuti ndiintroduce kuti ava ndigogo chero ivo kuti vaipamba paipai havana zuva ravakauya asi ndakazoshamisika vachiuya kumba vachinditi ndatumwa nababa wachipo kuti
chipo adzoke panapamba ndikati alright ingi adzoka tozera tozotaura ivo vachibva vaenda kwai kuti adzoke papi vachibva hanzi havatumwa kuti adzoke papi kumba kwangu apo paakabva tinopaziva wati akati ndikuenda kukadoni ndo kubva kwakatoiteko alright asi akatakura zvinhu zvakatora nguva yakadii izvo zvakatora kuti vazouya zvakatora nguva yakadii vaenda pakazouya 2 months ivo vakazouya mamaindepi naisi wangu kupi zvaa zvaita zvii Musoro wangu. Nangoti akantora mwana November. Bana dzuro ronde. Antora November akantora ndikadzi. Ndakasa ndimukadzi. Wait. Nato kwa mwezi wa mbudzi zvikanzi. Akati ndamukadzi ndine mwana wana. Ndikazvindidzisawo ndikanogara naye. Mugara tese ndakazotenga kuwana mameseji emukadzi wake achiti ndichagirobhe kugara. Nekuti handikwanisi kundigare nemwana ndine mwana plus mimba yandinayo hazviite kuti ndigare kure newe. Ndikamubvunza ko mimba yekutaura ndeyani zvika mimba handizive mimba ndeyani. Ndikati ko wakandivanzira sei kuti mimba ndeyako aiziva mimba ndeyake asi mukadzi aita kuti mimba ndeyemurume wakandivanzira sei zvikanzi zvawandibvunza uziva unabasa nazvo mimba itozobukauri. Ndikati ndifanira ndekodza kuti ndibvunze kozini ndinogara newe panapa daiwo zauti unonikwadza kumunonzwa nada kunditora panapa ndaya panapa zvokuti iye aironga nemukadzi wake aironga zvemwana wechikoro asingandiudze nyange chingaa mari chingaa hebe chinge chechemwana handirambe but iye aiendesa zvasingazivi. Toda kuzapa nedambudziko iroro asi dambudziko kumba ngekuti munhu ari kuchengeta mwana wake akatsamuchengeta arikona kutosungirwa maintenance mumba akasingapinde kubva mwedzi wauya mukadzi wake wiki rauya mukadzi wake muchakare kumba anga asingapindi kodzi anga asingadyi mumba asingagezi achindandononowa malast days halo ndio utauri kunyanya alright ini mumba chikodzero chaita kuti tisapinde mumba ndaitouya ndichitorara panze nditori mumota ndaisvikandopaka mushure mekunge tambonetsana nenyaya idzodzo akatoda kuti ini ndaitirowani saka ini ndaiavoida kuwana naye nekupana naye mashoko saka ndaisvika tozvipakira panze iyi nyaya yataura kuti ati anono nyaya yakaitika ndekuti ndichimutora mudzimai wangu ndine zvinhu zvandakasuspecta ndichibva ndati mudzimai wangu iwe fana kuti umboenda kuchipatara fana kuti umboenda kuchipatara timboona kuti problem iri pa aenda kuchipatara ndiyo ndafonerwa nadhokta pakati zokubuda kumanyi kuno ndiyo ndaenda kuna dhokta kwe dhokta wakati pane zvataongorora taona pane divi riri kuma STIs pamudzimai wenyu. Ndikati vatoti inini mufana kuti mubaiwe jekiseni chibva ndatobaiwa jekiseni iye ndobva abaiwa futi jekiseni achibva apuwa futi nemapiritsi vozi vangaiti dambudziko riri kwaari ndobva vamupa futi nemapiritsi saka ndopaakati ini ndakati anono nekuti inini dzimweyo yandaenda inga isingandiitiri zvakanaka saka mashoko iwo akabuda zvavo but paive nezvinhu zvacho zvairiwo nezvinhu zvarititi kwani pane pamakamboenda mukanobatwa siki kuchipatara inini china kuchipatara andiudza nesiki akasenda meseji asipo pamba masikati zvikanzi wewe usandinetse ipapo ndafunga kuti yanzi ndakuita nezvako ndakuita kubvira nakubva ndichikutora ndibvadhira tanga sangana mupindura aizvotavhunza ini siki handisikizive mambo wangu pamakaenda kuchipatara akafonekwa ndepapo andiudza nesiki ndikanotariswa zvakanaka pachakabatwa hapana kari kuti kudii handiziva kuti yakuti nesiki yakabaa ndakadaidzwa ndikaneno ndikufanira kubairwa takabaiwa tese but sika aibayiwei kana pasina siki ndoziveni mukangotobaiwa musingagwari hambo yamusadiro chokwadi kuti mungotoenda kuchipatara kutotanga kutobaiwa inombairwa baiwa aiwa totaamune chekuita nanachiremba isingotaura nyaya yavo yavataura vega
Kuti mukangosvika kuchipatara mutotanga kutobayiwa here, mutodedzisa munhu asi pobayiwa kuti inomba here. Mune chakanetsa kana ndakandatariswa inini. Nesi vakati inini mwana wangu hapachataura pauri. Ndevoshuwa hapana, vakati hapana chandaona. Saka unofanira kungobayiwa. Murume wako ngauye panapa. Timutarise ndobva atariswa nasekuru. Ndobva akanzi baiwa jekiseni tidzirire maybe pane problem da kutika pauri. Achindiudza inini naye. Ini ndobva ndabuda mugedhe rechipatara, iye ndobva adzokera muchipatara. Akandoatemba anochipatara kozi mai vakatibaya isusu vanoerera nayo nekuchechi. Vanotode lingi isingaiti. Saka vaibaya nema. Handizivi vakadzoka vakatira nyaya yekuti chii kozi vakazokandirikanzi akazonditanzi une siki isiki inga iri pauri iwe ndikati yakaunza malast days here vadumudza mari dzekutanga iwe. Aiwa but munonzwa here siki inoona kuvapo but imimi hamuzivi kuti yauya nani pamwe ndiye anenge auya nayo ndimupari uyu semunhu adzijaira ka munonzwa ari kuti ndakawa simewo yandakaanzwa ndikaziva kuti haa inenge siki anoona kura kuti zvimwe haatozvijaira anotozviziva ukanzwa munhu akunwa achidai yachi mazvibata akataura kazvikununga ndimadiri endatsanangura kuti ndandanzwa simewo yesiki iye anoiziva anozitoinzwa anotonzwa kuti akasanga munhu akadero ndozvezviri ndikunyekwa chimwe anoiziva. Saka tikuti isusu zvakaitika but hatisi kuti ndeyani because mune mutirana pamwe ndeyaiwana auya akupai nditika hamungazvizivi kana pamwe ndimunayo tongoti tikunda pamastages kuti izvo zvakaitika imi mapokana mamboenda kumusha saka akazokuti imidzoke ndiyani chakati ndisiye marriage makatoisiya here ana kusiya but ndakangoti ambonozorora because ini ndakuita hausina space panapa kuti handizoti wagare panapa handitozivi kuti une mwana ari panapa une chichamainda ndaenda ndonozorora ndaenda ndauda kuti ndichidzoka zvikanzi handizivi kuti wanga waita nezveyo kuzi wakapedza nyika munhu akapedza nyika kudhana wakapedza nyika andikasogara newo ndamukuti kudini mukuti kudini muchirungoda here kudzoka papo hanenzi yangu ndoida mambo wangu munoda murume wenyu saka hamuzotidzi futi here haakana nekuti matambudziko aya achingoriko amai vaya vemwana ndozvakandiudza hangu kuti akuza ndakuda kuda yesoro no yake chete kozi akanditi matambudziko ese aripo mukadzi wangu andakazvara nevana aripo aripo pamba here kana kuti anenge achimupa zvekushandisa naye mwana wamai mukadzi uri kumuda here nanzi muri kudiwa mazinzo ungatozofarira nu zvakadii nzi muri kudiwa padare shoko rakanaka fine baba vati vanodawo kuti urwadziwe nekuchengeta mukadzi wavo unofanira kuva nezvawakaitawo kuvabereki ndinizvo zvinokudi zvinokupa kuti ukoshese usazotore kunge chinhu chawakanonga muroti vabereki wako vaziva ungachiti problem ndekutongasiri kuvaziva ende pari zvino isu tisu anyaya vako vamuripo izvi saka taifunga kuti iwe unotora mhuri yako but towirirana kuti pane chikamu chimwe chiro chambopo wani baba wakuvaziva andizve baba vanga zvawakanga wakatongwa zviya nyauti handikuona nhasi kutaura ausipo saka techingoisa zvinhu zvese zvavane vachidaiwo ndo techingoti ndo zvavari kuti because hapana munhu panyumba yako ende kusavapo kwako kwakuri kwokudheerera dare kwakusiko kuti waita dambudziko andozvona saka zvatakuda kuti uite inyaya iri simbuka roro hariperi kana hariitwe musi umwe chete chiperi andiri umbotsvaka ukachikamu kamwe makati muri kuda chii kwakuri kutsamwa kako ndandisina kutsamwa mama nawakatsama zvimwe zvacho ndikakurondedzera mama mirai ndachikumbirawo ndikutaura chaizvo aiwa totopedza nguva mukataura totopedza nguva ndikuti makabatikana nezvakanga zvaitika
saka mukati ngandibhadhakwewo muzvano navo vana vari kudanana kutaura kwavo mwanzo wani mwana ati muri mwangu ndikumuda mbangu vana venyu vese navakatodai hanzi azvara mwana atsikana zvara mwana kumana zvara mwana kumana zvana vana venyu vese vakadai nditika saka vari vana venyu kudai mati munoda mombe 5 hatisi kuramba but hadzibudi nguva imwe chete zvekuwira ndezvekurorerana saka toda kubvunza mukwacha kuti pamombe 5 dzari vana baba zvaungambowanawo zvii zvinoita kuti vati zvarwa kwanyu venyu kuchi vazive kuti aiwa mhuri yangu iriko ndiwe manje kwasha ini ndokuti vanokwanisa mwedzi mumwe chete chimbotsvaka zvekushanda basa randokwanisa kuwana mari kupera mwedzi saka ndombotsvaka kuti ndokwanisa kuisawo mombe imwe chete pamwedzi paunoisa imwe chete ndipo chitaura kuti dzimwe dzichatevera sei ndongongwara wapambiri ubva watombobreka hako otaurirana navo kuti baba tetakudzorera kumunyaya isi tobuda mairi ukambounza mombe mbiri uvapa isi tobuda todzosera kumunyaya munyaya ndiani ngapota achidi tamboona kuti vane zvavambowana saka pamombe mbiri usingazivi kuti unganipawo period yakadii tipe ndionowana mombe kwasa kuti 2 months mombe pamwedzi saka zvinoita here kuti abhadhare mombe imwe kana dzinguva dziri 2 one time pamusoro chakatanga mambo ndochakachenjedza ndokumbirawo mambo nditaura mambo ndinozviwa hangu kuti dambudziko rinoitika handi munonoti ndogara ukoko kwachireha izvo ndakafamba ru4 rumwe rwacho ndasingafamba rufanira kufamba mushure mekunge judgment yabuda mukwasha akandimangarira saka mambo mukwashaka kana zvekuti vanodanana handizvipindi handirambanisi vanayo but kutopotera kwamuri mambo mwedzi wari kutondipa mambo miviri kayakawandisa ndokumbirawo changamire kana muchindinzwawo mambo wozi hani muri kuona kuti vadzokerana pamwedzi miviri mebha kutotsotsiwa ndini amutsotsi amusimi hazvisi kuuya kwamuri zvikuya pano saka anenge asina kutsotsa imi uyu pari zvinhu ari mumaoko medu zvinhu zvaari kubhadhara anobhadhara pano imupiwa andimapona tikuti isusu tinogona kumuti ngave nazvo mangwana asina anozviwana kupi andimapona munhu anopiwa nguva zvinotenderwa kuti munhu akakumbira kuti ndachikumbirawo kuti nemawaniro angu kundoti kana mutiziva kuti kune danga remombe dzake dzinoti ako unongodaro seune danga handiziva zvedanga but ini ndichibvunzawo mararamiro aita anotiwo mwana wangu ane murume wake vane zvavanoitawo mambo saka zvimwe zvacho mamboka ndiri kuona sekuti 2 months dzaari kundikumbira mukwasha haasi kutonditya kana kundirespekta ari kukumbira akavanda kudare mambo but zvimwe zvacho dai mandinzwa uchangamira mukamupawo kana 7 days kana 14 days mamboka ndinokunzwai haambozviwani pa7 hazvibude 7 days hadzibude munhu kana tomba kana 1 day kana anayo handizive asi kuti isusu titonge tichiti isusu hani munoti hatina totsamwa tikufara because mese makadera hapana akatigumbura kana kudii tiri kuda kukuyananisai tiri kuda kuita zvinhu zvinoita kuti mwana wenyu akonogara mwana wenyu arinogara kuko haambonogari mambo aiwa anogara ndiye ati anoda anogara mambo handisi kuda hangu kurambira hausi watunoda kwanza unogari kunei zvese izvozvo munodzoka pano handiri pano zvinhu zvaari kutaura yaari kutaurira pano zvikundoda mukadzi wangu matambudziko achanoitika iko anotipindura kuno kuti ndatadza kunodi andimazona asi isusu hatina patakambogara dare nayo ndokwekutanga so kuti timuti anonyepa manje asati ambotinyepera mubona
haasati atinyepera, asati ambomutonganisa ati isusu hatifunge kuti anogona kutinyepera, nekuti zvatiri kuita panapa zvinhu zvekuti kana anyepa tinozoenda tunotora zvinhu zvatinofunga kuti tinofanira kudii kutora kuti zviripe mhosva yake kana nguva yadi yadarika titawirirana. Ini mbunzo ndakubvunzai ati pamwedzi anoona kuwana mombe, pane mumwe mwedzi mumombe. Ndati moda kutora iri 1 rikadzingoita 2. Mambo handisi kuramba ini mutongo wenyu mambo. Asi mambo akaita mwedzi mombe munenge muchingondiomesera mambo. Ndokumbira muri kuomera papi mambo pari kundiremera ndepekuti zvakanditaridza mukwasha kuzoona ndokwira kuno mambo ka muri kuomerwa papi? Mukuomerwa papi? Changamire boya anotobhadhara uyu kana achida mwana wangu vatangoti anokupai kana achida mwana wangu mambo ndambonditaridzawo nhasi kuti andida mwana wangu pamberi penyimi mambo. Andadzanisei? Ndataridzawo pamombe iyo, handi mombe yedu ari nemari yayo mambo. Ndataridzawo pamberi penyu kuti mimi anoda mwana wangu. Nokuti uyu mukwashaka unayo mari 300 mari 300 yemombe. Chimwe chaita kuti vazosvika pakudaro nekuti chigara nemudzimai wangu ndakamboshaya mari oenda $300 mumba. Ndikambunza mudzimai wangu kuti mari zvafamba sei nekuti ndiye wega ndachigara naye. Ndobva anditi pane kwanangu iwana gare ndobva azodzoka kwandiri ega. Ndobva azotiti mari ndakaiwana muhembe yandaiwa pandaiwa chahembe dzenyu kuti zvinhu zvaangatenga ipapo zvinokosta zvekuma $80 ndobvati saka asi kuti inini akatora 300 pandashaya 300 ndakaona zvinhu zvaangatenga ndikabvunza kuti ndakati ngandingomira ikwereta nekuti zvinhu zvinaomira musha ndandashayiwa imwe mari kuti zvekare but ndimupomeri kuti ndiye akaitora zvake but 300 iyi ndakaishaya mumba imomo. But akazondiudza kuti ndakaona mari pandaiwa chahembe dzenyu 300 echo inokuona kuti zvinhu zvaakatenga ka $80 ndoenda kambunza ndiko zvinhu zvazvitenga nemari. Ungawana mari mamawana mari idzidzi 8 years. ndo amanotenga ndinotengawo makamfota emumba. Mama iwana here kana tinongona ndakaiwana mhou yake ndichiwacha 8 years. Samaifana kuita sei kuti mambo wangu kuti ndimupeka zvasingabvire kuti ndimupe kozi mari anga asingandipi kwete kumupa kumuudza ndaona mari kumuudza ndikamuudza ngekawandisa but anga asingandipi mari nditengewo zvinhu zvemumba zvangu zvemumba anga asingandipi ndoya ndakatora ndakashandisa asi kuti kuti handiizive mambo wangu kozi imba iyi taipinda takawanda mumba umu imba ipinda vanhu vakawandisa vachiti ndingangoti vamwene vangu inini vatakagara nayo mumba mangu aipinda hapana pangu vasingazivi sizoti anzi zviri kuvapomera nyange varapi ndiri panapa mumba mangu aipinda pese inga wadropu vaivhura mambo wangu ndikamuudza ndichimuonesawo semautoinzwai iyo shamwari zvataura nababa vazvinzwa here vari kuti kure hauna kugona haukwanisi kuadjasta here kuti pa1 300 pamazuva ari padhuze ivo vanotobva kure handivazvoni mari ini yandaitenderedza yakarasika pakuburikidza nemwe mari yandakashaya mumba saka mari wakashaya zvarini mari muna January saka goasarosa kuimba January 5 months 6 months mari yakaitwa ndii mari yaisoma 1.3 ndoyandaitenderedza pabasa waidi kunoona nemari waidi kuendesa unatezwa isati abiwa chamataura nopera hausi wega uri kurapinda mama ndokwanisa kuti vangondipa kana 3 weeks asi mari trango rinomboapa ekudzodza mambo handimborambi kana zviri pasi penchangamira asi ndokumbirawo kuti makosti angu ekupakutanga naiko zvino netransport yangu ndokumbirawo kuti mambo andipewo mukwasha ndoziva kuti ngataiyanama tikuti isusu makosti enyu ndeichira
ikuya kudaro pakutanga makamufambira nyaya yenyu pepiri apa ndopamafambiswa handizviramba hangu mambo ndigoramba makosi enyu ndemari kuuya kuno nekudzokera anoita $50 ari kuzvinzwa asi kuchikafu ndakarara muno ari kuzvinzwa Uvaita mari. saka ndongoti makosti angu nechikafu ndoda $100 mazodza chikafu cha50 makwira 50 ambuya vake vandori pana zvekuti ndotodzokera futi nawo nemari iyo mufuma yandototaura kwaari right aiwa nokutsota chinda andi mari transport kwatuvapi noapo andi matasi itai dzinofamba ndaida kubvunza mambo handizivi kuti panyaya yavataurira nemudzimai wake vari kuitana sei ipapa ndoda kubva ndaziva sababa vanoenda vese arona nemukadzi handi ari muri redi kuenda kumba nhasi here kana kuti marama hanzi murumba matoenda here mese ubva waenda naadzimai vozi vati kwaenda vakadzira Next boat. anza naushati maindo